Yes, tumuchema mezi tarasikirwa nemunhu akaratidza simba remusic. Wani munhu airarama upenyu hwake nekuda kwake kwete kuda kwemunhu. Wani munhu aikonka zvochanga iri conquering nekuti when you get to look at munhu agara mastreets, munhu wekuti akaita song yake nyowani wairi kana waanayo anga asingapost social media but wairi one song. It's very painful. Like right now I'm running out of words, but I'm feeling the pain and ndinyatsonakukosha kwemunhu nekuti zvinonzi wafa wanaka but yanga kanaka ari mupenyu nekuti akararama upenyu nemadiri ake wana aikritisa chiti but iye aita zvaida zvinofadza iye neupenyu hwake. It's a very good example yekuti ukabeliever kwete kuti munhu anga ine condition but condition yayo inomutadzisa kuita zvaida kuita, condition yake inomutadzisa kuimba aingoimba masongs. So it's a very big loss kutarisira senge tiri kugeto, tinobva kugeto and kugeto when you get to look at it zvinongonzi zvipiko but aratidza simba rechipo chake kuzvazvaza kwese ari kuchemwa social media yese yakazara iye. Angoti Sauro zora murugari, you are born but you never be forgotten. Thank you so much.